chimwe. Hey, what's in? Sorry. Ndiwanishe. Listen. Urikubvepi? Kwa mamwe makreti muzvimuti ako makreti uri kundeibirawo. Ndamatora mukati. Wapiwa nani? Hapana ndiko. Hezvo. Kunani kwekoko? Kuri kuenda nawo kupi makreti? Ndoda kuita ndachida kundoita challenge. Challenge saka ondana kwe wapinda sei muno nokuti gedzi ranga rakakiwa ndindi kutopindwa wakiya. Wapinda sei muno? Ndajamba nepava. Mai. Koda waruma nembwa nai. Koda waruma nembwa makreti angu unoende pinda unoita challenge ko ndiana ambokupa makreti ako. Hapana ndipana. Aiwa tinoda kuenda pa chimbotakura makreti ako. Tinoda kuti tinde kuwata takura makreti ako ese ne wari muti. Takura. Andi. Unoita basa rekupinda mudzimba dzavanhu uchiba makreti. Uri kuenda pinawo makreti avanhu. Kode waruma nembwa. Taitaura tichiti chii?